2. Let me open that one. Mark chapter 2. Mark chapter 2 verse 5. Seeing their faith, Jesus said to the paralyzed man, "My child, your sins are forgiven." A paralytic, murume akadzikiswa nepamusoro pemba nehama dzake. Bible rati Jesu paakaona vanhu, when he saw their faith, he said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven." Mark 2 verse 5. My child, your sins are forgiven. This man was paralyzed, but he had a challenge. Character-wise, so there are times we have got challenges, we have got problems. But isu sevanu, tine patinodarika, tine patinokanganisa, tine zvatinoita sina kunaka. So patinoya kuna Mwari, sometimes we forget kubata a prayer line concerning sin and forgiveness. Tinongobata nyaya yekuti dai Mwari vandibatsira, zvinhu zvangu zvafamba zvakanaka, dai Mwari vandibatsira, ndawana protection nefavor mukati memabasa nekufamba, dai Mwari vandibatsira pane zvandinoita, mhuri yangu dai yachengetwa, dai Mwari vandipa kubudirira. Which is good kuva a positive mind. But the real foundation, the real platform, inokonzera kuflowa kwezvimwe zvese, is when your sins, zvivi, kudarika kwedu, kukundikana kwedu kwose, tazviisa pamberi paMwari, tazvireurura kwavari, tazvipupura kwavari, tova a foundation ye forgiveness. Murume uyu, a paralyzed man, akadzikiswa nehama yake. Mark chapter 2 verse 5. Achidzikiswa pana Jesu. He was paralyzed. As Bible notes, Jesu paakamuona, akatanga kutaura mazwi ane chekuita nechivi, sins, nezvivi. Ati iye, your sins are forgiven. This man is paralyzed. Chaauya kuna Jesu healing. But Jesu spiritually unotarisa, oti zvivi zvako zvaregererwa. So that there are times ekuti sin inova a blockage to what God wants to do in your life. Sin chivi chinova icho chinodzivisa zviri kuda kuitwa naMwari muupenyu hwako, muupenyu hwangu. So mangwanani ano munamato wako newangu ndewokuti, Lord forgive me. Baba ndachema kwamuri. Baba ndiregerere kudarika kwangu kose. Chivi chinorarama munyama yangu, chivi chinorwa neupenyu hwangu. Ndiri kunamata. Mutsvene wakatendeka, mutsvene wakarurama, Mwari wamasimba ose. Ndataura nyasha nekubata kwenyu, sekureva kwamunoita mushoko renyu, kuti vanouya kwamuri vachizvidurura nekuchema kutadza kwavo, muri Mwari unovanzwa uye unoregerera. Baba ndiri kunamata every sin, kutadza mukuziva, kutadza mukusaziva, kudarika kwedu kwose Baba, ropa renyu Kristu Jesu ritinatse, ropa renyu Jesu Kristu ritisuke, tinatsewo, tigonesewo Mwari, tisimbisewo, tichengetewo Jehovha. Ropa renyu Jesu pamusoro peupenyu hwangu, ropa renyu Jesu pamusoro pemhuri yangu, mukudarika kwedu kwose semhuri, mukutadza kwedu kwose sevabereki, mukutadza kwedu kwose sevana. Mwari wangu ndanamata, ndakumbira kwamuri mutsvene nekuda kweropa rakairera pamuchinjikwa, nokuti ropa renyu rinonatsa nekusuka zvivi zvose. Imi munoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa. Baba, mukuremerwa nekuneta mukurarama zvisingafadze imi Mwari, we pray for your forgiveness. Forgive us, our Lord. Forgive us, O Lord. Forgive us, O Lord. Kuregererwa nemi Mwari, tachema kwamuri mangwanani ano. Mutsvene wakatendeka, mutsvene wakarurama. Tinokupai mbiri nekukuremekedzai nokuti munotida. Iyemi Baba makaisa hwaro wokuregererwa kwevanhu nekuda kweropa raKristu Jesu. Tinotenda kuropa remwanakomana wenyu rakaerera pamuchinjikwa. Tisukeiwo, tinatseiwo Baba. Tachema kwamuri mangwanani ano. Forgive us, O Lord, forgive us, O Lord. Wash me, O Lord, by thy blood. Strengthen me by your favor and your grace to stand on your word and on the truth. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Mutsvene wakatendeka, Mwari wakarurama. Zvivi zvinova a blockage to my blessing. Zvivi zvinova a blockage to my favor. Zvivi zvinova a blockage to whatever God wants to do in my life. Cleanse me, O Lord. Cleanse me, O Lord. Muromo wangu unopupura kuti ndiri mutadzi pamberi penyu Mwari, sezvinorehwa mushoko renyu mubhuku raJohani
kuti unoreva nhema uyo unoti haana kutadza. Baba, ndinokumbira kuregererwa pazvivi zvangu zvose mukudarika kwangu kwose Mwari, mukuita, mukuziva nekuita mukusaziva. Ndiwanireiwo nyasha mangwanani ano Baba, ndiwanireiwo nyasha mangwanani ano Jehovha, ndiwanireiwo nyasha mutsvene wakatendeka wakarurama, ndiwanireiwo nyasha Mwari wamasimba ose, mutsvene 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 Baba, mangwanani ano mangwanani ano mangwanani ano. Takumbira nyasha nekugona kwenyu Baba, kuregererwa nekugoneswa nemi Mwari, nokuti munotida, nokuti munotirwira, nokuti munotichengeta, nokuti munotigonesa. Mutsvene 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 wakatendeka wakarurama Mwari wamasimba ose. Tanamata mangwanani ano Mwari wangu, kuregererwa kwezvivi nekudarika kwedu kwose, nokuti muri Mwari une nyasha, une tsitsi neupenyu hwedu, nekuda kweropa rakaerera pamuchinjikwa, nekuda kweropa raKristu Jesu rakaerera paKalvari. Almighty God, ancient of days, tiregerereiwo Mwari kudarika kwedu kwose, tiregerereiwo Baba, every sin inova a hindrance to my blessing, every sin inova a hindrance to my blessing. Baba, ndachema kwamuri mangwanani ano, kuregererwa Baba. I pray for forgiveness, the washing away of sin against my life. Chivi chakamira pamberi pemhuri yangu, kudzinzane kwangu, kumusha kwandinobva Mwari wangu, ndinokumbira kuregererwa nemi Baba. Ndanamata on behalf of my family, ndanamata on behalf of my family, kumuri kwandinoberekwa Baba, kumuri kwandinoberekwa Mwari wangu, zvivi zvemadzitateguru kudarika kwedu kwose, zvivi zvinotevera ropa nedzinza, ndiri kunamata Mwari wangu, kuregererwa nemi Baba. Tikanganireiwo Jehovha, nokuti imi kana matikanganira tinova vatsvene zvakare pamberi penyu, mutsvene wakatendeka. Father, in the mighty name of Jesus, Father, in the mighty name of Jesus, Rabashata Labosa, Metetele Boshia Tatalamonde, Mariga Dayasole Goshia Kata, Reboshayaka La Conde Rebosukendaya, Menta Baladia Sakoba Jaliga Dayase, Menta Bareka de la Bazando Roboshikendiata, Ibaba Jayaga Dalando Reboshiakate, Mante Baradiata Kobo Jalika Tayanda Labosa, Menta Talabosha La Bazandaria Tatalakonde, Rededele Jaliga Basata Lamonde, Marabadeka de la Bazuga Daya Koba Jaliga Dayasa. Mark chapter 2 verse 5. Urumanga ari paralyzed. Anga aunzwa nyama dzake kuna Jesu akamudzikisa pamusoro pemba. Chavari kuinga nechavari kuda kuporeswa, nokuti muromo uyu unorwara, une dambudziko. Asi Jesu wasati wataura kuporeswa kwemuromo uyu, wakatanga wataura kuregererwa kwezvivi, nokuti nekuda kwedzimwe nguva muupenyu mudikani, the challenges we have, ma problems atinawo, anongoita kuti kana tauya pamberi paMwari tingotsvaga kubudirira, tingotsvaga zvakanaka zvatingade kuitirwa naMwari, asi tokanganwa kuti tine kurarama kwatinoita sevanhu, kukanganisa nekudarika kwedu kwose, zvichida mukufunga, zvichida mukubata nemaoko, zvichida mukuita kwedu kwose, tinenge tine zvivi zviri a hindrance, zvinova iyo a blockage, kuti Mwari vatadze kuconnecta blessing inofanirwa kunge ichiuya muupenyu hwedu, nokuti pakava nemukaha wekudarika kwemunhu, ukava nemukaha wekuda kwechivi, blessing nefavor zvinogona kunonoka wotofungidzira kuti you are under attack, but uriyo usiri kutora the advantage to seek the blood of Jesus that can cleanse you. I remember this. Let me give you this example. There was a time yandakaenda kudriving school. So kudriving school zvavanoita kana uchiri vhesa uchipinda madrums, ukaona kuti matendero andiri kuita handigone kupinda, une mvumo yekusumudza ruoko rwako, instructor wokuti you can start again. Asi ukasasumudza ruoko rwako, wazviona kuti haugone kupinda, ukanomanikidzira ukanorova drum, unotonzwa foira. Chakufoirisa chii? Hakusi kutadza kupinda madrums chete, asi kuti kutadza kushandisa mukana uri available for you to raise your hand so that an instructor will give you another opportunity. Ikodzero yako yekuwana umwe mukana to reverse again, kuti unyatsopinda zvakanaka. So I take that picture as the picture ibasa rakabatwa pamuchinjikwa neropa raKristu. Tiri vanhu tinokanganisa mukutaura, tiri vanhu tinokanganisa mukuita, tiri vanhu mukurarama nemukuita kwese, kumadzinza nekumhuri dzatinobva kune zvivi zviripo zvikuita stand against us. So muromo wako une a right yekupupura, muromo wako une right yekukumbira forgiveness, nokuti Mwari uri ready to forgive those who ask, vanokumbira kubva kwaari, nokuti ropa racho riripo rinotinatsa.
Chinzwaka vanhu vanogona kusakukanganwira kusakuregerera asi take advantage yekuti Kristu Jesu Mwari muridzi woupenyu is ready to forgive you. What you need to do is to raise your hand and surrender. So zvandangotara zvinoitwa ku driving school. When you raise your hand, the instructor unokupa an opportunity to try again. Ukasasunza ruoko rwako ukamanikidzira kupinda kwaruwa drum unofoira chiri kukufoirisa hausi udofo. Chiri kukufoirisa uri kutadza kushanda nemikana inogona kuita kuti ubudirire. The door is still open. Ropa raJesu rinotaura zviri nani udarika raAbheri. The door is still open. As long as you are still alive, muromo wako uchiri kutaura. Take this opportunity this morning to pray unto the Lord, to ask for forgiveness. Hakuna usingatadze, hakuna usingakanganise. Bible rinotaura kuti ukati hauna kutadza, the epistles of John, uri murevi wenhema. Ukati hauna kutadza kana kuti hautadze, uri murevi wenhema. So zvokwadi ndeyekuti semunhu unokundikana, unotadza kutaura, unotadza mukuita, unotadza mukufunga, unotadza nyangwe nemukusaziva. Munhu asingazive hazvina kuti atadze, even munhu anotambudzika. There are times yekuti ndise scripture yandaverenga focus yemurume kana kuti yevarume vatakura hama yavo chida kuendesa kuna Jesu ndeyekungoti dai akaporeswa, dai akabatsirwa. But paasvika pana Jesu, and son, your sins are forgiven. Chivi chipi chaitwa nemunhu ari paralyzed, munhu anotongotakurwawo hake, ndechipi chivi chaita munhu? Asi ivo Mwari bedzi ndivo vanoziva kudarika kwemunhu. So sometimes pamberi pevanhu you look so innocent, but you know yourself very well. Sometimes pamberi pevanhu we look so innocent, but we know ourselves very well. Iwe uri muprofita weupenyu hwako. Kutadza mukutaura, kutadza mukubata, kutadza mukufunga. Dai Mwari vatiregerera mangwanani ano. Zvinamatire pupura pamberi paMwari. Pupura nyangwe nemukati mehana yako. Lord, forgive me for every sinful nature that was in me. Chivi chinorarama munyama yangu Baba. Ndiri kuti Mwari ndiregerere kudarika kwangu kose. Chivi chakava a blockage pa blessing nefavor inofanira kuuya kwandiri. Flush it out, oh Lord Jesus. Forgive me, oh Lord. Help me to stand in thy truth, in thy word, for your blessing and your favor to be upon my life. Baba, nasumudza maoko angu as a sign of total surrender. Nekuda kwekudarika nekutadza kwangu kose. Ndiwanerewo nyasha mutsvene. Chivi chiregere kudominata nekuva nesimba pakati pangu neropafadzo yangu. Every sinful nature. Baba, kudarika kose kunorarama munyama. Ndakumbira kuregererwa nemi. Ndinatsewo ndisukeyo mutsvene. Wakatendeka wakarurama Mwari wamasimba ose. Mukudarika kwangu semunhu Mwari, ndakumbira nyasha dzenyu. Nekuda kweropa rakaerera pamuchinjikwa. Forgive me, O Lord. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Mukutendeka nekururama kwawo Mwari, ukapupura nemuromo wako. He is ready. He is willing to forgive. Tenda kuti Mwari vakuregerera. Ndinotenda kuti Mwari vandiregerera. Ndinotenda ndichamira muzvokwadi yaMwari uye Mwari vachindigonesa nekundisimbisa. Father, we thank you for forgiveness. We thank you for the blood that was shed at Calvary. Ndakutendai Mwari nekuda kwenyasha. Ndakutendai nekuda kwerudo, ndakutendai nekuda kwekukanganirwa kwangu. Mutsvene wakatendeka, mbiri ndaisa kwamuri nekukuremekedzai. Nyasha nekubata kwenyu kukuru kunoshamisa. Mutsvene wakarurama Mwari wamasimba ose. Ndakupai mbiri nekukuremekedzai mangwanani ano. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen. So the Bible says, murume uyu paakaregererwa, Mark chapter 2 verse 5. Seeing their faith, Jesus said to the paralyzed man, son, your sins are forgiven. But some of the teachers of the religious law who were sitting, they thought to themselves, what is he saying? This is blasphemy. Only God can forgive sins. Jesus knew immediately what they were thinking, so he asked them, why do you question this in your hearts? Which one is easier, to say your sins are forgiven, or stand up, pick up your mat and walk?
So I will prove to you that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. Then turned to the paralyzed man and said, stand up, pick up your mat, and go home. So ndona matatayiona ka order yekuti chakatanga is the forgiveness of sins. Chakatevera is the miracle healing iri kutsvagwa iri kudiwa nemurume anga ari paralyzed. Akasimuka ndokubva afamba akaenda. People of God, God is ready to bless. He is ready to protect. The favor of the Lord is ready to rest upon your head. But here is the order yatawana kubva Mark chapter 2 verse 5. After the forgiveness of sins, the paralyzed man was healed. Father, I pray, whatever mudikani chauri kudesire mangwanani anu, whatever chaunoshuwira ngachizadzikiswe, nyasha ngadzidururwe. Nekuda kwokuti Mwari unokukanga right there in the same house. After this man was forgiven, the blessing was pronounced upon his life. I pronounce a blessing upon your life. Nyasha dzamwari, rudo rwaMwari, favor yaMwari, zvaunobata zviropafadzwe, zvaunoshuvira nezvaunochemera zvisadzikiswe. Mwari vakugonese, Mwari vakuchengete, vakurwire. Father, in the mighty name of Jesus, I speak blessing, I speak favor. In the mighty name of Jesus, ropafadzo yenyu, nyasha dzenyu, vana venyu zvaunoshuvira nekutsvaka Mwari, zvibatike zvisadzikiswe muupenyu hwavo. Muzita neropa raJesu Kristu eNazareta. Amen. God bless you, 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 people. Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuropafadzei, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen.